Sekuru wako anosvika manje manje wanzo. Vanouya manje manje anditika. Mama. Mama. Makadi mama. Tiri kwedu. Makadiyo. Ai watiri nani mama? Etofara. I have my problem mama. Pama stand apa. Ndaona stand iri kutengeswa there and there. Oh. So ndabva ndatoona kuti kuirega azviti zvakanaka. So I need manje kuti ndoita sei kunditenga stand iyi. Mari ndasiya kumba. Saka ndabva ndafonera awa madam ka mukadzi wangu kumba. Ndikandipawo mari ingaitiki pakachengetedzeka paya. Saka vaipakakomana kamwana kangu mungoziva kuti vana toshuma manje. Kabva kamhanya, kairi kumhanya foni yangu yabva yadzima. Saka kuti achiziva kuti achaburukira panapa. And forget kuti anga paziva. Saka ndabva ndatoti arekedza ndimanyire pana mama wakamirapo. Ndichitsvaga tsvaga vamwe vanokwanisa kundipa uchi runhare mama. Ndikwanisa kuti kufona. Mapa muri kuda kubatsirwa nei apa? Mari airtime ndinayo. Ndingoda kufoni yekufonesa. Phone kufonesa. Muri kuda kufona. Just to call. Just to call just to call mama. Kana ame help. It will help me. Good mama. Anamba. Mungandirakidza pete wanzo mutsara. Ndakatomirirawo baba panapa. Ndakatomirirawo baba. Asi namba dzaindodziswa zvona. Anditika. Mama, you good help. Anditika sekuru wako ari kuuya anditika. Akamirira sekuru. Iwe. Hello. Right, ukasvika pana madha vane mabhegi nemwana. Ndopa ndi Mera. Aiwa, I see. Aiwa, don't worry. I need. Svika ne 2.6. It's okay. No problem, it's okay. Ndatozopa mama mari airtime kakuti vandidi. Vandipewo phone. Apa kanaka. All right. Uzatoita. Atozopa ndiri. Anoya mai. Saka makaita lucky zvino. Indina yangu stand imomo. Wo. Saka ndikuda kutoti mabhiridha aise aone kuisa zvimwe zvakasarira nemagetsi. Kuroti muntu uri nemari yacho yese kutovakisa. Aiwa, zvese kuvaka makarongeka mama. Zvandakuda kutongoisa ka? Ndoda kutongoisa magetsi. Ndozvinhu zvandakafarira kuti bwazi kuona munhukadzi avaka haungamuti aita zvinhu zvakaipa. Baba vaoneka kuti amai vanoda mushaka. Ende mai maradza kuti mai munoda mushaka. Bwazi kamatsoka sena aona izvo vanhu vakarima chimwe. Aiwa ndosaka ndauya mumimomo. Anditika. Mukomana kuti wanga wavipi izvi. Asi ari kutofonera. Ndinge namba dzake. Haro. Kone ngomana ko uri kupi ko takamira pana madza kana iyi. Pana maika. Pana mai mani. Newe iwe ita uchikurumidza. Toona kuti tinga. Sekuru anono. Anoya manje manje anta. Vanoya manje manje. Ndisagire chekudira. Kuti vanoya manje manje sekuru andisi. Mukwasha! Mukwasha! Mafona here anzi takupiko. Hadi rodi ndani foni yangu. Mukwasha ini. Mukwasha hey. Mukwasha. Nyangwe baba akangokupa chukwa nje tuyabirwa phone. Mimi nikapinda ni phone yangu. Na hivi. Aiwa, rega nipotesa mbegi. Nikuti kuti vangadai vandipa. Mabhegi andasiya apa.